ndokuchingamizai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Pachirongwa chino tinenge tichibatsirana kupindura mibvunzo yatiinayo inopindurika nebhaibheri. Ndochinangwa chechirongwa chino. Mumaminitsi mashomanene tinofanira kunge tapindura zvinozadza mukombe. Asi kana muchinge muchinzwa kuti zvinonyatsoti dyo, musazotya zvakare kuti pastor aiwa ko pekuzoti nepekuti. We need those follow up questions dzinotibatsirawo nesusu kutonzwisawo zvakadzama dzimwe nyaya. Saka musangoti zvinenge zvapera. Kana mubvunzo wenyu usina kubatwa nenzira inokugutsai, please always do the follow through questions. Tinoramba tichibatsirana. Nhasi tiri kupindura zvakare umwe mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu panapa. I think this is a very difficult question. It's a very tricky and difficult question, but ndodaira kuti Mwari achatibatsira kuti tibatsirane tisingakwanisi kubva pazvinodiwa naMwari. Mubvunzo uri kuti iwo, is it right kuva munyika isiri yako usina zvikwanisiro, kureva kuti usina mapapers kana kuti proper documentation? Zvakanaka here kugara kunyika isiri yako usina proper documentation? Ndo basically zviri kubvunzwa nanya kubvunza panapa. Now regai nitaure ndichiti the idea of being a refugee is not foreign to the Bible. Hazvina kutanga nesu kana nevana sekuru vedu kana baba vedu. Ma-refugees akagara ariko from time immemorial, akagara ariko and ane ma-categories awo. Kune anonzi ma-economic refugees, kune ma-political refugees, kune vanhu ma-refugees anowapo nekuti they've been displaced nekuda kwezvinhu zvakaita sehondo, nekuda kwema-natural disasters, anogona kunge ari ma-floods, kwaita nzara, vanhu vakunotsvaga chouviri kune dzimwe nyika. All those are forms of refugees. Ma-forms of refugees. And muBhaibheri tine ma-examples. Regai ndingotsvage 1 or 2 examples dzinoprova zvandiri kutaura in regards to chinokonzera kuti vamwe vanhu vazobve munyika yekwavo vachienda kune dzimwe nyika dzisiri dzavo. Ndoda kufunga kutanga kuna Ruth. Ndoda kutanga ndikutsvaga kuti ndingaiwana here Ruth. Kanonetsa kuwana kabhuku kacho kadoko kari pakati pemachapter mamwe. I think it's between some, yes. Ruth chapter 1 verse 1 uchidzika inoti iyo, in the days when the judges ruled, there was a famine in the land, and a man from Bethlehem in Judah, together with his wife and 2 sons, went to live for a while in the country of Moab. The man's name was Elimelech, the wife's name was Naomi, and the names of his 2 sons were Mahlon and Chilion. They were Ephrathites from Bethlehem, Judah, and they went to Moab and lived there. Kwakaita nzara. Ndizvoka zvikanzi Elimelech akabva asimuka nemukadzi wake Naomi nevana vakanotsvaga kurarama kuMoab, ivo vaibva kwaJudha. Saka this is an example iri very clear kuti zveshua you can be a refugee kune imwe nyika, wabva kunyika yako watiza kunyika yako nekuda kwenhamo dzaitika ikoko kana dzasimuka ikoko. Imwe yacho inotori nzara sezvatiri kuona panapa. Then mukaenda pana Genesis zvakare, ndofunga this one is a common example, munofanira kunge mamatoifunga. Genesis chapter 45 ndoda kuverenga verse 6, 7 na 8. For 2 years now there has been famine, the Joseph and my brothers are in the land, and for the next 5 years they will not be plowing and reaping, but God has sent me ahead of you to preserve you for a remnant on earth and to save your lives by a great deliverance. Toya kwandakaita kunoku ndiMwari akatoronga tsoro, because kunotori nenzara. So far mutaura zve2 years chete, kune mamwe 5 kumberi akusizokohwewa kana kurimwa, kunenge kwakatoipisa kupfuura zvamuri kuona izvi. Saka kuuya kwandakatoita kuno kuEgypt, Mwari aitoronga tsoro yekuti tikwanise kuzorarama tisafa nenzara. Ndokuuya kwandakaita kunoku. Saka inzara zvakare yakazopedzisira yaita kuti Jakobho nevana vake vapedzisire vakuEgypt. Patinozoti maIsraelites were now in Egypt. Inzara yakavabvisa kuCanaan vachienda kuEgypt kunogarako, vakatopiwa the land of Goshen vakagara ikoko. Saka yes indeed, unogona kutobva kunyika kwako kana kwaita nzara wotonogara kune imwe nyika. Hondo chaiyo pakati pemadzimambo inogona kukonzera zvakare kuti upedzisire wakugara kunyika isiri yako. Daniel chapter 1 verse 1, in the 3rd year of the reign of Jehoiakim king of Judah, Nebuchadnezzar king of Babylon came to Jerusalem and besieged it, and the Lord delivered Jehoiakim king of Judah into his hand, along with some of the articles from the temple of God. These he carried off to the temple of his God in Babylonia and put in the treasure house of his God. Then the king ordered Ashpenaz and so forth. Vakomana vese naDaniel nevamwe vese vakatotorwa from Judah vachienda kunogara kuBabylon. These were war refugees,
vakavapambwa, they were prisoners of war, vakapedzisira vakugara munyika isiri yenyu. Saka kunyika kwenyu ukaita hondo, zvinogona kutoita zveshuwa kuti munhu utobvako mukatinogara kune imwe nyika isiri yenyu. Ende pari kuitika hondo hapana nguva yekugadzira mapepa. Musazondidzora vanhu vakatanga vamboenda kuimmigrations nekuhome affairs vakanotanga kuti pfuti dziri kubaka please tinyorere, nekuti even vanonyora zvitupa vacho vanenge vatotizawo. Saka munongotiza makananga mojamba mabhodha mowana utiziro ikoko. Saka zvinhu zvisiri zvitsva stereki. Then nyaya yedocumentation haina kutanga nhasi nyaya yedocumentation. Rekaendeni kuna Luke chapter 2 verse 1. In those days Caesar Augustus issued a decree that a census should be taken of the entire Roman world. This was the first census that took place while Quirinius was governor of Syria, and everyone went to his own town to register. You can't register pasina mapepa. So documentation yaitovako even during the Roman Empire's period. Hazvisi zvinhu zvitsva. Vanhu vaitova nemapepa official overengwa tiri vangani ndivanani ndinhingi. Saka munguva yekuti registration and proper documentation yaivako, tiri kuona zvakare kuti even in that time vanhu vaitotiza kunyika dzavo vachinogara kune dzimwe nyika pasina mukana wekuti paigona kugadzirwa mapepa. Saka zvinorevei kwatiri nhasi? Zvinoreva izvo kuti you can indeed be a refugee in another country, but ndoda kudayira kuti urefugee hwako hunofanira kunge somehow huine ruramiro yahwo wekuti unotogamuchirwa ikoko munzi aya marefugees. Masvika ikoko you are also processed. Modern times dzinotaura nyaya yekuti you become an asylum, you are an asylum seeker. Wovheta chii chawatizira kunyika kwako, ieconomy problem here, inzara here, ihondo here, mafloods here. Batsirai vanhu ava, vapei zvitupa zvekuno anonzi maasylum aya, then you can walk freely. But ukanjenga futi kunoita izvozvo uri kutizana nemapurisa every day, I don't see how then we can justify that and say nekuti vananhingi vakabvawo kunyika kwavo vakaenda kusaka ndakuendawo. Even as you flee your country on whatever basis or for whatever reason, you still need to be processed in that other country, because even munyika munguva yaana Jesu Kristu mapepa aivako, documentation yaivako, but vanhu vaitozozikamwa kuti tsvagai vakati, vanadhanya vakanzi tsvagai vakangwara vakadai vagare mupalasi. Ungagare mupalasi yamambo usingazikamwi here kuti ndiwani. Saka yes, hapana chakaipa kuenda kune imwe nyika for whatever reason and become a refugee there, but please whatever zvinotarisirwa kuti uite wasvika ikoko, musazvinzvenga, musazvitiza, zviitei mugare ikoko zvakanaka. Ndodaira kuti tabatsirana. Kana zvisina kunyatsojeka, please feel free, like you have always said, give us the follow through questions. Tinogona kubatsirana zvakare. Mwari atikomborere. Amen.